Hallo, hallo maZimba, maswera sei? Ah, mutambo uya wamiswa nemi manje. Mutambo uya wamiswa nemi because vakomana pena yanga iripo pena iyi. Tozichema kuti pena tiri kunyimwa yonzi pena chiuyai murove. Vanhu voramba kurova pena. Hatitambei bhora iwe worambira kumaorenji. Saka zvakuitika manje mukaona ED akadzoka ama 1 nekuti ari kusvikosiya mwana wake, mwana wake ari kuma 30 something years. Paanozosvika kuma 70 Zimbabwe pane pasina chinhu. Imagine timu rese riya rodzoka nekuda kwekuti tatadza kubuda chete nekutya, but chiri kutyiwa chacho hapana, hapana mupurisa ari anorova munhu because vakaudzwa kana munhu. Saka patave manje zvinoreva kuti tangoti ED adzoke, tatovhotera kuti ED ndo watiri kuda. Saka hameno, hameno kuti pachaitwa sei. Saka ingawani zvakabvira kare zvichitaurwa kunzi budai, munofanira kubuda, tosvika day racho vanhu vorambira mumba. Ari iye ari kushungurudza vanhu, ari iye ari kuponda vanhu, ari iye ari kutora mari yese yenyika achidya nevana vake neshamwari dzake. Saka kugara kwamaita kumba mati ndo zviri right izvozvo. Saka hameno kuti mudhara ari kubuda achitaura mamanje pachannel yake, mudhara Geza, Comrade Geza. Saka tinongoteerera kuti vanenge vati chii. Kana vati vanhu budai, please budai. Kana zvaakuzoitwa mangwana, vanhu vobuda mangwana. Kana zvichiitwa nhasi, vanhu vobuda vorara vabuda. But make sure kuti vanhu vanobuda ivavo, vanhu vese vaya vari kuoperata mabhizinesi, zvinoreva kuti vari against izvozvo. Saka vanenge vachida kuti vataurwe navo zvinhu zvinhingirikire, because dai vanhu vabuda zvese zvisina kumboitika zviye. But problem yakuitika, ana Mutsvangwa vese vanga vatiza vaya vaakudzoka, mbavha dzese dzaa dzatiza dziya dzaakudzoka, dzimba dzamaa makavaka dziya. And it's a war against Zimbabwe. It's not just a war against Comrade Geza or Comrade Chivero, it's a war against us. Varume ava vakabvira kare vachitirwisa. Zvese zvaachiitika zviya, anenge atooma 1 times 3. Saka Zimbabweans, you need to know kutakanya kusabuda. Ende kana vanhu vachifunga kuti a tomirira opposition kuti ipinde, hakuna izvozvo. Mnangagwa nyange akaita one vote, Chamisa oita 6 million, anongotaura kuti hauna kuhwina ende hamubvisi. Kana zviri izvo zvamuri kumirira mudzimba muchiti tichazoenda kumaelections 2028, as long as ED aripo, that's the end, end of it, hapasina. Saka ningirikini, change doesn't happen overnight. Zviya zviri kuda vanhu kuti ngatibvai tatodai tatodai zvakati, it will never happen overnight. Handiti maona ipapa apa, dai vanga vakuri kuti vanhu vari kusenza vese vakabatana senyika yese, tikadai tangoita chinhu one. But apa zvaratidza kuti hameno kana kuti vanhu kusanzwisisa, kana kuti kutya, kana kuti kuita sei. Hapana chiri kumbotyisa. Army iri kuside kwevanhu, hapana anorohwa. Ende army yakamirira kuti anongobata munhu chete, that's the end of it. Womakazi vari kuzviziva. Saka muri kutyei? Maregererei kubuda? Dai yanga iri stay away ka, zvaingonzi garai mudzimba. But kubuda ndokune basa panyaya iri kuitika iyi. Hatitirai kuti kana zvanzi mangwana vanhu vese vabude, otherwise ichapedzisira yaanhingirikini, ichapedzisira yakutumwa vanhu vanosvikokuvhurumutsai mudzimba imomo kuti mubudemo. I'm sure ndo zvichatoitika. Saka hatigarei takanhingirikira. Tatosvika vanhu kwekupedzisira kwerelay, tatasarirwa nemameters, vanhu vakuramba kubuda. Ah, Nyika dzese, imagine kuti South Africa vari kudemonstrate, maSouth Africans panze, imorambira mumba. Alright, muri kudei? Chamuri kuda chii? Because nyika iri kuururwa, iri kutorwa, makuva enyu ari kugiredwa, ari kuitwa sei, muri kubatwa semasecond class citizens, muri kupushwa, muri kupwanyirwa dzimba, muri kutandanisa kwamuri kutengesa chikafu, vanhu havasi kutambira mari, vanhu havasenzi, vapana vari kukuvara nemutoriro iri kuuyiswa futi nevakomana ava. Saka imoti zvakanaka izvozvo? Hatisiyei zvakadaro. Hapana mumwe munhu anokuitira chinhu. Zvese zvamunei muchiti Mwari achapindira, hakuna Mwari anopindira nyaya dzakadaro. Da kuudzai straight talk, hakuna, unless iwo watoita effort. Hakuna Mwari anosvikoti, "Ah, President Mnangagwa, achisudurukai apa, nhinga apinda apa." That will never happen, that will never happen. MaJew akapiswa, akaiswa magas chambers naHitler vachinamata, ndo rudzi rwaJesu, vachinamata, but vakapiswa zvakadaro vachiti, "Ha, mangwana neshoko ratiri kuparidzai Mwari anopindira." Hakuna. Ukasatiza unofa, ukasazvibatsira unofa nenzara, ukasazvibatsira unofa uri nhapwa, ukasazvibatsira unofa uri rombe, ukasasenzesa brain unofa uchingofunga kuti pane mumwe munhu kana kuti Mwari achanaisa. God, that mentality haikonai. Kuda soft life yekuda kuitirwa zvinhu. Let's all unite and get rid of these guys, because kwai kuchasvika nyika yedu ivo vanotiza. Hani muri kuona kuti vanotoonekwe kwavanonogara, kwavakaba mari vachiindisa. Vanotiza voenda kune mari yavo, ivo vosiya munyika musina chinhu. Anosafa ndiani? Asiri kusenza ndiani? Anofa nenzara ndiani? Saka hationei, tisenzese pfungwa dzakadzama. MaZimbabweans, musaite semadofo okundwa nevanhu vekuMozambique. Chamunonyanya kutya kudaro chii? Haa, komana, ameno tozoona. Mudharageza ari kubuda mamhanji, saka tichanzwa kuti anoti chii. Mungoteerera, mugara makachuna mastations. Ndotenda, bye bye. Right, macomrades, maskera sei? Maskera sei? Ya, tiri kuzviona, tiri kuzviona. Basa rinenge ratanga izvino, rinenge raakutanga kuita zvakanaka. Vachiri mulocation, uyai. Hapana ari kuenda kumba. Isi hatina kuuya kuti tiuye kuzoonekwa kuti hanzi tiri kumhanyiswa nemapurisa muno. Tauya kuzodzinga Munangagwa. Hapana ari kuenda kumba. Vachiri kumalocation, uyai. Hatidi mbwende. Tirimo mutauni macho imomo, tirimo, tirimo. Uyai, uyai. Vachiri kumalocation, kwirai muuye. Hapana ari kudzokera kumba. Tati tauya kuzodzinga Munangagwa. Kana Munangagwa akasaenda, tiri kurara tirimo, tiri kumukira tirimo. Musaende kumba, uyai topinda, especially usiku. Ndopatoda kunatsoratidza manje kuti isu semaZimbabwe are tired naMunangagwa. Saka hapana anoenda kumba. We are tired nemademonstration ekuti munouya masikati, momhanyiswa, modzokera kumba, mova mati demonstration yapera. No, must come to an end. Vanhu, uyai malocation, budai. Kana vamwe muchitya, pindai ari manheru. Hapana ari kuzoenda kumba. Tiri kurara mutown, tomika tiri mutown imo. Chakachaya, hapana ari kuenda until Munangagwa is gone. Udzai vari kumalocation vasati vauya kuti pindai mutown, vachaneta zvavo. Toda kuti Munangagwa aende. Iyo polisi iyoyo ndo imwe chete yatiri kurwira. Handi mazoona? Vanhu, pindai.